munyika nemiwo muriko, nyangwe ndikaenda pasi pevhu, imi Mwari munondiona. He knows. Saka Mwari vanoda chisikwa chavo munhu, isu tinofanira kungozviratidza kwavari. Mwari vatadzirwa nemunhu, vatenderi vadiwa ndivo vasecha munhu, asi vakazonyatsoti chiregai ndigadzire nzira yokununura munhu uyu zvizere kubvira mukudaidza kwaakaita. Munhu ambotaurwa pano, Abraham akadaidzwa achinzi simuka ubve muno munyika uchiendea kune ndichakuratidza. Papaya ndo panotanga kuvamba nhoroondo yekununurwa kwedu naMwari. Mwari anoratidza kuti pane zvandoda kuita newe Abraham. Akabva apa mwana ainzani Isaka. Tarirai muone zvaanozoita Abraham uya. Anozoti agara anozonzi uchava nemwana, akatozomupiwa nemudzimai wake akanga akwegura ainzani Sara. Mwari pane nerudo rwake pane zvimwe zvinhu zvinoita sekuti hazvigoneki. Pana Mwari hapana chisingagoneki. Isu patinofunga kuti zvandiperera hapana chichaitika. Actually Sara muchaziva zvaakataura audzwa nemutumwa waMwari uye akati ini ndabva zviite. Asi akanzi gore rinouya pandinodzoka zvichange zvaitika. Vakapiwa mwana wavo Isaac. Hoyo apiwa Isaac uya pamberapo anozonzi tora mwana wako Isaka uyu unomita chipirwa chinopiswa kugomo rei reMoria. Akabva amutora naye Isaac vari kufamba. I always dramatize this that name iwe wanzi vana vako dzinza rako richakura, zvese zvichaitika kwauri, vachawanda sejecha regungwa, wakunzoenda unouraya futi mwana waye. Haana kumbobvunza. Uyezve mwana wake Isaka aiva papi? Aivepo. Dai panga paine vechidiki panapa, aizoti mai vako kana baba vako iwe chidiki vonzi tora kamwana kako aka unokaita chipirwa chinopiswa, kanenge kasipo. It's never available. Vaipinda naye Isaka anga asingagare pamba. Abrahamu pakadai pakanyorwa akatambura kumutsvaga kuti ari kupi. Asi he was available in the family. Heunotorwa aripendwa naye anozonzi akanipoindi yaakazosvika mukubvunza, baba huni tinei? Tinadzo. Asi chibayiro chichanopirwa chiri kupiko? Huni tinadzo. Asi chibayiro chiripi? Waina chibayiro iripi? Zvikanzi naAbhurahamu, Mwari ndo vachadii? Vachaona nezvazvo, vachatipa. God will provide. Nyaya iyoyi vatenderi vadiwa inotanga kunyatsokuratidza rudo rwaMwari kuchisikwa chake munhu. Neiko? Nekuti Abrahamu nechitendero chake anotaura kuti Mwari ndo vachatipa wayana yechibayiro. Epano Isaka uya huni dzaaitaura dziya anozonzi ndiye akazonzi dzitakure pamapfudzi. Vakukwira mugomo rei reMoria, achinoda kuti iye nyakutakura hunu yari kunoitwa sacrifice pari paatari chakagadzirwa nababa vake. Isaka waiva mucherechedzo waMwari, waiva mucherechedzo waKristu mwanakomana wake, nekuti nomuna Abrahamu Mwari vari kuratidza kuti inini ndichakununurai, rudzi ruchauya ruchange rwakawanda kuwanda kwakaita ivhu regungwa. Tisu vana vesangano tarirai muona Isaka zvaakaita. Akatakura huni dziya, unongedzo hwaKristu uchatakura danda remuchinjikwa achinokwira paKalvari. Ndosaka muchiona Kristu azouya anotaurwa achinzi onai wayana yaMwari, ndiye nyakubvisa matadzo apasi. Apa akanga anongedzwa pana Abrahamu paakazoona gwenzi rakabata wayana yaakazotora akapira. Asi unonyanyoenda munyaya iyi, ndoda kuti tione rudo rwaMwari, the love of God. Aita zviya Abrahamu, vanhu vaingoramba vachitadza, vachikanganisira Mwari.
seukakanisa kunoita iwe neni pano pasi. Asi Mwari havana kumboti ndani zvakwana, handichada, zvavharana, you have done enough to me. Sezvinoitwa iwe neni, kana sezvatakataurirwa nevakuru vedu vakare, Poshi haarwirwi mudzukuru, Piri haarwirwi, Tatu tutaturana. Mwari dai akada kutaturana newewe, dai akada kutaturana nenini, tikadai tiri kupi. Asi Mwari ane mwoyo une mutsa, ane mwoyo murefu, anodii, anozotumira nyangwe vaprofita kuti vaende kunotaurira vanhu, achivadzoreredza kuti vadzore mumakwara kwavo, vafambe mumakwara kwavo. Ndoda kuti ndingokuverengerai ndima imwe chete. Hosea, profita Hosea, akawanda vaprofita vakatumwa, asi Hosea ane chimwe chinhu chaari kutaura chinoenderana nezvatiri kutaura pano. Hosea chapter 11. Hosea chapter 11. Iyi ndichaiverenga sezvairi. Chapter 11 verse 1. Unogona kuzosvika ku8 but nditakuverenga 2 verses chete. Inoti iyo, Israeri paakanga achiri mwana mudiki, ndaimuda, ndakadaidza mwana wangu iyeye kubva kuIjipita. Pandaimudaidza ndopandainyanya kutsaukana neni. Vakaramba vachipira zvibayiro zvavo kuna Bhari, uye vachipisirawo rutsenzi kuzvifananidzo zvokunamata. Verse 8. Ndingagokurasai seiko nhai vokwaEframu? Ndingagokutii kuche mumaoko avo sei nhaimi vokwaIsraeri? Ndingagokubatai semubatiro wandakaita guta raAdhima here, kana zvandakaita kuguta reZerobhoamu? Nyaya iyi iri kuda kuburitsa rudo rwaMwari. NdiHosea muprofita ari kuburitsa zvakaitwa nevanhu vevaIsraeri, asi rudo rwaMwari ruchiramba ruri paari. Nyangwe paya vasati vatombosvika panguva iyi, Mozisi achitumwa kuti enda kuIjipita, Mwari anonzi akati, ndaona kutambudzika kwevana vangu, kwevanhu vangu, you go. Saka rudo rwaMwari neziso rake riri patiri. Avadzadiwa, iwe neni, mukuda kuti tidzorere rudo kurudo, tinofanira kutanga takwanisa kutsanangudza nekuona uvepo hwaMwari mukati meupenyu hwedu isu as individuals. Kana usati waona mushandiro werudo rwaMwari pauri iwe pachezvako, hauna chaunogona kudzorera. You can't give what you do not have. Saka Mwari ndiye mupi werudo. Kana isu tava narwo tarumona, tinogona kudaira kwarwuri nokurudzorera kwarwakabva. Kristo watakapiwa zvinonzi naJohn, Mwari vakada pasi zvakanyanya zvekuti vakadii, vakapa mwanakomana wavo mumwe chete, kuti ani nani anomuona achimutendera agopiwa upenyu usingaperi. God gave. Saka rudo runoonekwa mukupa, in giving. God is the one who gave us existence. Kuvapo kwedu pano pasi kwakauya naMwari. Zvino isi tiri kuti returning love for love. Ndobva zvanzi a pilgrimage to the sacred heart. Zvoreva kuti kudzorera kwedu isu rudo kuna Mwari kunofanira kuti kuonekwe mukuita mabasa erudo kune vamwe, asi tiri vanhu vari parwendo. Vanhu vari parwendo one jeni yeupenyu, rwendo rweupenyu huno rwatiri kufamba. Tichiendepiko? Kudzokera kwatakabva. Asi kunosvikwa
neuya anga achiti zuva richibuda zuva richinyura pakati apo adzorera mabasa erudo. Saka iwe neni zvatiri kudanidzirwa ndezvekuti tipinde munzira yatinofamba naKristu. Jesu zvaakazoya pane rino pasi anova ndiwo mucherechedzo werudo rwaMwari Baba pane zviye zvino zvataratidzwa apa. Akazoda akatida kusvika kwokupedzisira to the point of giving not something but himself. Ndio rudo rwari rwaMwari. Akazvipa mune mwanakomana wake Mwari, mwanakomana akazvipa iye pachezvake. Haana kutsvaga chimwe chinhu, asi akazvipa iye pachezvake. Iwe neni ndo zvimwe zvezvinhu zvatinofanira kuita muupenyu hwedu. Hama dzadiwa, tinofanira kuzvipa kuna Mwari, nekuti kune vamwe vanozvipira kuzvinhu zvisiri izvo, ende kune vamwe vane mabasa iwaya ekutora vamwe vachivapira kuzvinhu zvisiri izvo. I will not mention the name. Indakurira kuchitungwisa kuZimbabwe. Pane imwe shop, tuck shop yaifaya imoyo. Maitengwa tuck shop imoyo. Mai vane vasikana vanoshandamo 5. Ndikukudzai mukatofunga ndiri kunyekwa. 5 vasana vashanda. Yakanga yaitwa ma-extensions yaigadzira nemadhiramu, marata emadhiramu aya. Yaitwa ma-extensions anonosvika uko. Paizara nevanhu vachishopa. Ndendeenda ikogona patengawo. But there's one thing. Painyanya kuwanda vanhu vari kushopa. Kana pangosvika mumwe munhu aisvika wairwara nepfungwa. Handisi kuti kudii kana kuti kudii. Asi munhu iyeye waiva netsika yekuti anopiwa 1 lita ndinadzozviroka. Aiva 2 lita kana 1 lita. Ainzi family size re raipiwa iroro recream soda. Nguva yekwaine zvainzi zvecandy cake. Aibva agamuchidzwa ogara apa achidya. Ende isu tichitenga. Ainzi vanhu vaingotaura nyaya zvichinzi apa uyu ndeweukama mwana wanhingi kana zviri, but people will be just talking. But Mwari kana zviri zvechokwadi vaona kuti muranda wavo atambudzika pano pasi, vanoita zvavanoita. Mukomana uyo akazongorohwawo nemotikari ndobva afa. Whether that was a coincidence kana kuti yangaisira handizive. We leave judgment to you. Shop ndapota ndataura zita rayo tuck-shop. Tuck-shop iyo yakavhara. Things just collapsed. Ndiri kutaurira nyaya. Kune vanhu vanoteketera vamwe vanhu, kwete kumwoyo musanye kwazvo waJesu. Vanoteketera vamwe kuzvinhu zvisakarurama. Who control others? Haasi mabasa erudo iwayo. Utsinye. Nevamwe vanozviteketerera kuzvinhu zvisiri izvo. KuZimbabwe kwaita nyaya dzevanhu vanoromba, vamwe vacho yamadzenyu. Vanhu vakatoya kuno kutiza urombwa ihwo. Vamwe havarege kudzokera kumusha kwaida kunogadzirisa zvavada kunogadzirisa. Asi anenge ari moyo upi moyo munyori iwewe uri wakazviteketera kune zvimwe zvinhu. Munomu munototaura kuti tinodzidziswa baba mune culture of working, ethics of kushandira zvinhu zvako zvauda kuti zvinhu zvako zvikiitiri kuti shanda. But there are some people who are not ready for that. They have to sacrifice vamwe vanhu kuti benefit. KuZimbabwe uku izvozvizvi kune vanhu vamunoti matumira marini vari kuita basa rekunotsvaga madrugs. Uku Zimbabwe
iyezve zvari kufamba upenyu life inenge inoonekera, vane motokari, vane chipa papagadzirwa pachinjwa izvi, vari kudai at whose child expense, nekuti vari kupusha mai madrugs emari dzamunenge maapa, asi kuti musatumire mari mumusha, asi ndezvokuongorora kuti mari dzatiri kutumira idzi dziri kuitwe zvipi, nekuti kune vamwe vanhu zvainzi nevakuru kare, kakara kununa kudya kamwe. That way can be very devilish. Kuti vamwe vanhu anogona kutenga ari kuonekera, ari kuita seari kurarama upenyu huno hwakati tikiti, asi zviri pasa. Ini ndiri kutaurira nyaya yerudo rwaMwari, kuti iwe neni titarire mabasa erudo atinogona kuita, asi kuti timaite ndokunge takwanisa kuyemura mabasa atakaitirwa naMwari mukati meupenyu hwangu, nekuti vakaipa mwanakomana wavo Jesu Kristu kuti andifirei pamuchinjikwa, afire iwe neni, atipe upenyu hutsva. Saka upenyu ihwohwo tinofanira kudzidza kubva kwaari. Ndosaka Kristu achitaura kuti I am the way. Uri kufamba munzira ipi iwe? Jesu akati ini ndini nzira, iwewe ndiyo yauri kufamba here nzira yacho? Nekuti vatenderi vadiwa, tine dzimwe nguva dzatinotoita mastatement munomu zvavo magara mune minimal space for corruption nemabasa asakanaka, asi munawo mapockets acho. Paya paunoti iwewe moyo musande wacho wakutanga kuzoita zvifana pamwe nazvichanda zvechikristu chito chidzirisikaita hachichada kuwanza zvechikristu vanhu chii chatinenge takuda kuwanza wabvisa ruzari yako. What exactly zvatinenge takuita? Hatichafamba munzira yani? Kristu akati I am the way. Ziva kuti papo watotaramuka mwenye amene pawakufamba. Vatenderi vadiwa, kuzvipira kwedu kwatinoita kuna Mwari nekuda kudzorera rudo kwaari kunofanira kuonekwa mune zvatinoita zvamazuva ose. Each and every day as we walk on this mother earth, tofanira kuratidza kuti ini ndiri kudzorera rudo kurudo nemabasa akanaka andinoita. Kristu akataura kuti ini ndini nzira. VaKristu vekutangisisa rimwe rezita ravaipiwa vasati vanzi Christians, even after having been called Christians, they were called vanhu venzira, the people of the way. It was not about nzira yekungofamba kuti vanopfuura nepapa. Aiwa, they had a lifestyle, they had a way of life. Ndosaka vainzi people of the way. Saka ni isusu mukati megore rino ratakanzi we are pilgrims of hope, tichipemberera 350 years dzechita chinichi Sacred Heart yatanga iyi, tinofanira kuziva kuti tinofanira kuonekwa nekamwe kamufambiro nemamwe maonekerwo. Zvinoonekwa pauri. Vakuru vakati mhembwe rudzi inozvara mwana anei? Ushumwe. Vamwe hachatokuzvisi. Mhembwe rudzi inozvara mwana ane rishumwe. Isusu takabva kuna Mwari. Mwari rudo. There has to be some elements of love dzinoonekwa pauri. And also, kune iwe vazoziti ini ndiri wemoyo chi musange. Nekuti iwe watozoti tiri vepamwoyo tisuka nemoyo musange. Chii chakazvinonyandirana nemoyo chi? Mukaona moyo uchidescribwa kunzi Sacred Heart, it means there are some hearts that are not sacred. Kana moyo wako described kunzi sacred, so there are some hearts that are not sacred. Zvinodzi kana tichimba makawana kupiko moyo wakaipa kudai kutora Satani muchisa kuni aisa muomwari nani vamwe Satani akafunya chisero mukati memoyo wake chaiwo
Zvaanoita ndidhiabhori. Zviito zvake zvakaita kuti achazonzi dhiabhori achatokopa manotsi kuipo. Isu vanhu zvimwe zvezvinhu zvatinoita sometimes. Utsinye hwatinoratidza. Jealousy. Godo rinobika sadza rikaibva. Ibi zvamutaura kuti choto chinotsa nechi chinotsa nechido. Kune vane choto chinotsa neruvengo. Amen. Negodo. Hallelujah. And when those people plan things, they are very effective. Yes. Vanokurongera. Izvozvi zvatiri muno mutiri vemoyo musande nevamwe vezvita vese vari muno. Tese tiri muno nevamwe vezvita vari muno. Imi mati mamboona vanhu kana vaplana chinhu gemu rakaipa chaicha vakurongera tsoro. Aiwa. Utonzi vanhu unofunga kuti vari kuronga zvoti aiwa aambodaro. Ndemumono. Ofota ndinomuziva. Imimi mufana kuti mukatoda iye atozotodaiwo imobva mazoti. Vakakustadha, vakakuongorora uye vanoziva kuti ndozvauchazoita. Handiti kuziva kuti vari kuronga chinhu kwacho. They are planning to destroy you. Amen. When we talk about the devil who destroys, who brings hate, I'm an operator. Amen. Nematiri. Saka iwe nini kana taziva rudo rwaMwari rwaakatiratidza. Vatenderi vadiwa imba tinoimba zvakataurwa naPauro. Rudo rwaMwari rwakadururirwa rwose kupiko mumwoyo yedu. Zvinoreva kuti dhiabhori anogona kudururira ruvengo kupiko mumwoyo yedu. You have to be very careful. Yes. Kuti nini path yandikufamba ndichiri munzira here ini. Am I a person of the way? Zvinonzi Jesu, John chapter 7 verse 37 to 39. Iyi ndichaiverenga zvakare. John chapter 7 verse 37 to 39. Pazuva rokupedzisa ramazuva makuru aya, zuva racho rakanga riri guru kupinda ose zvawo, Jesu akasimuka akaparidza achiti, ani naani ane nyota ngaauye kwandiri anwe. Ani naani anodavira mandiri, sokutaura kunoita magwaro matsvene, mumwoyo make muchaerera nzizi dzemvura youpenyu. Tainzwa ndima iyi? Zuva iri rikunzi raiva zuva rokupedzisira, yaiva zuva rokupedzisira refeast yemaJudha, yainzi Feast of the Tents yematumba, yavaiita vaitivo kana vaungana ipapo vaiita vachiyeuka 40 years dzerwendo rwakafamba vachibva Ijipita vachienda kunyika yechipikirwa. Saka vainzi vakaizvimatumba matents kuitira kuti kuratidza kuti hatisi pano, hatisi kugara pano, tiri murwendo. Saka vaiyeuka chiitiko ichocho chekununurwa kwavo vachiita Feast of the Tents. Pavaisangana vanhu ava vaigoverana nhoroondo yekununurwa kwavo nezviitiko zvomukati meupenyu hwavo zvokuitika zvinoratidza kununurwa kwavari kuitwa naMwari. Kwokupedzisira vaizoti zuva rechinomwe vapemberera feast 1 week yavaitora. Zuva rekupedzisira ndopavaiparadza matumba aya. Ndozuva rekunzi rakataurwa naKristu pakuzuva rokupedzisira ramazuva makuru aya. Zuva racho rakanga riri guru kupinda ose zvawo. Jesu akasimuka akaparidza achiti, ani naani ane nyota ngaauye kwandiri anwe. Vatenderi vadiwa, feast yetenti yematumba sitogara tichimbotaura tiri pamatumba, hatisi pano basi. Miviri yedu iyi inoita sokuti ndo dumba racho. We have to celebrate each and every day. Asi Kristu anoramba achitiyeuchidza kuti kana wava nenyota uya kwandiri. Pana mai vambotaura panapa zvemudzimai
uya muSamaria patsime. Chanzi muchaiziva nyaya yataura. Jesu ndiye futi ari kutaura kuti kana uine nyota uya kwandiri. Ani nani anodavira mandiri sokutaura kwanoita magwaro mateni, mumwoyo make muchaerera nzizi dzemvura. Iyo upenyu. Amadzadiwa kune vamwe vedu pano mumwoyo yedu hamuchaerera mvura youpenyu. Mvura is very good, isn't it? Yeah. Water is good. Tinotokurudzirwa kuimwa senge mazuva anaya nokupisa kwakuri kuita. Saka muri kuona vanhu vanofamba netugubhu twavo kuda kuti tirambe tine mvura mumwiri tisati dehydrated, handiti? Asiwo mvura ikauya zvine power. Vanhu vanonzi vakafa kuAsia uko vakaurayiwa nemvura yainzi yetsunami. It destroyed. Asi water is good. Asi action yayo ndiyo inozodii inoda. Pane mvura inogona kuzovawo contaminated. Mvura inonzi mvura mhenyu kazhinji imvura inoerera. Kune vakaenda kuIsrael vari pano vanopupura, vamwe vacho vakanowana mukana wekuenda kune inonzi Dead Sea. Nemhaka ivo ichidzi Dead Sea. Kutaurisa ini haierere, hakuna rwizi runopinda, iri dead. Hapana mvura kuti inoerera ichipindaimo ichienda imwe, hapana. Ndizvo zvakaita vamwe panapa. They cannot express love towards others. Yes. Itauya pano kumwe musane kwazvo vaisi kwatiri kufara tese kwindi kuwovinge iko chakakukwindimarisa chii. You can't have any word that flows from you saying, hi, how are you? Makadi kungonyemwerera kune mumwe. Kana tichitaura mabasa erudo tinombofunga kuti mabasa makuru ekuzoti inini ndini ndakazozi fundraiser izvi. Kutaurwa little things to do them in an extraordinary manner. Ndo mabasa erudo. Kungovawo munhu ane mvura inoerera ichienda towards others. Kuti unoziva you have made my day. Wakokerekawo joke munhu akaseka. Ndinogara ndichitaura izvi and I will repeat this. Kune vanhu vanoita sevana vadiki. Childish. Kwete childlike. Childish. Yes. Vana vanodzidza kuprimary. Ndakadzidza kuZimbabwe, vazhinji venyu vakadzidza kuZimbabwe. KuZimbabwe vana vachiri kuprimary they compete. Kakanzi vapiwa test kanenge akadi kukopa kakatoona kumarudongere kanoripoti ari kukopa akadi kukopa. Asi munhu iyeyeye anodaro anenge akavhara yeye achinyora zvaari kunyora. Vese vazopedza vasubmita zvanomapa zvadzoka tunenge tukagona kakapasa 10 out of 10 kanodisplay hakana basa nazvo. Ukangoona akangoti kwindi vamwese vari kufara iye akangoti kwindi afoira iyeyeye afoira iyeyeye uyo angati kanda mapepa akatiradza kuti apasa akangoda kumbonoti bate bepa rokuyu radzoka ini chaka nenini unorohwa negokora nehasha nekuti haasina kuratidza kuti adi matadzi asi ane mumwe wake. Pane mumwe futi anenge asiri kufara iye aita 2 out of 10 aita 3 uye azoti ndawana 3 sha adzineniwo 2 sha vakutovirika. Kune vanhu vanoita ushamwari muvengi mutera, vanhu vanotonzwanana nekuti ivo vane utera hwakafanana ndozvinovasanganidza. It's not the birds of the same feathers flock together. Chimboratidza kuti nini ndiri kuflya inini nevamwe vane magood colors. Mabasa erudo
Asi panapa pane vamwe vanhu vanotokera namadzisawira. Vakaita chikwee chinodzikana koko. Asi chikwee ichi chiri kujeneretwa nei? Nemakuwa. Neruvengo rwavo takazomusota takazoti wakasota munhu uri kufarira kusafa kweSamuel. Asi we continue saying tiri vanhu vaMwari. Mwemsali kwaziva Yesu titire tsitsi and all that. Say this. Of course we should continue pleading for God's mercy and love. Asi iweneni kuzonzi we are pilgrims to the sacred heart. Kunzi isu tiri kukwezva kuti titodzane nemwoyo musande kwazvo wacho waJesu. Titodzane nawo Kristu. Tiite saivo mumabasa edu amazuva ose. Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Tinozviwana izvozvo. Vatenderi vadiwa hatifanire kumbovaka madhemu. Mvura yanzi inoerera ichizobvawo mari, vamwe vaivharira. Dhemuwo rakaiswa, hapana ichaflowa ichienda kune vamwe. Galatians chapter 5 verse 22 iri kutiudza zvinhu zvinofanira kubva matiri zvichienda kune vamwe. Galatians 5 22 to 23 inoti asi mweya anobereka muchero wokuti tive nerudo norufaro norugare, tive nemwoyo murefu nomutsa nemwoyo wakanaka nokutendeka uye unyoro nokuzvibata. Zvinhu izvi tinogara tichizviverenga. Nyaya iripo ndeyekuti tofanira kupota tichiita inonzi checklist. Zviri nehema kuzvimvera. Imi munotaura nyaya yekuti toto chinotsva nechido ichi. Hapa dzadiwa mumwe nemumwe wedu ndoko chinofanira kuti attracta. Kristu akati kana mwanakomana womunhu achizenga aroverwa pamuchinjikwa pachipianiso he shall draw all people to himself. Asi kune vamwanisa mabrekudai haadi kukakatwa naye. He is drawing us to his love. Asi kune vasingadi. Ndataura kwenguva nawo. Nguva dzangu ndichiraiti. Isusu tinofanira kutodzana nezvinoita hunu kana ichinge yakandwa mumoto. Choto chechino ichi chatinozviteketerera isu kunyanya isu vanozvitoe mwoyo musandi nemukristu wese ari pano tinofanira kuti tikweverwe kuchoto ichi tichitodzana nacho. Hakuna huni inoti iyo yaiswa muchoto yotenda moto into huni. Huni ndio inotenda into fire. Mati mambozviona here pamwe kuno hamuna anochandisa munafunga yeZimbabwe mambozviona. Danda ranga ragara kwenguva. Huni dzanga dzagara dzisina kutengwa kana ranga rangogara pamusha dzikatorwa dzikanzi muchoto. Pane zvimwe zvipembenene zvine tsika yekugara mumatanda handiti. Hachizivi kuti danda kumuromo kukakandwa mui. Asi nenguva diki diki unozona chichamumhanya chananaira chadiko chanzweiko. Chanzwa heat. When the fire, the Holy Spirit hits your heart, pane zvinofanira kupfakanyuka. Amen. Nekuti kune vamwe vanhu havabvume kuti vapiswe nemoto wamweya mutsvene. Choto chinotsva ichi chapisa vamwe vanhu chiri kuvatena into itself, but kune mumwe asiri kutena panapa. Chatadza iwe choto chemoto ichi chakutadza iwe. Kune huni dzinonzi huni mbishi. Huni nyorodza inonetsa kubvira huni iyo. Ende inoita chapwititi hutsi husina naakaona. Koita huni kana dziri pachoto chinotsva ichi chiri kuratidza uvepo hwababa nemwanakomana mweya mutsvene, love ichionekwa inobvira. Huni daida kuti tiri panze ndakudhemonstrate asi munozviziva. Paunobika nehuni kana dziri apa dzikange dzichikuchidzirwa hunidzi una moto wacho unoramba uchidii. Ingovhomurai hani uya akachita pamoni. Iyo yavavhomora pane dziri kubvira inotanga kufunga iyi. Ndo zvatinoita izvozvozvo whenever we are not working together with others mabasa edu. Hapana chinobikika chikaipa.
Vana vangu vadiwa, vamwe venyu muri hurinyoro. Amen. Watadza kupfuta iwe. Watiri kuti mwoyo musande uyu unofanira kuonekwa pane mumwe nemumwe anozviti ndiri wa Kristo. Saka tofanira kuti tizvibvunze kuti isusu zvatiri kuti pilgrimage to the Sacred Heart, effort yangu ndeipi yekuti ndive ininiwo mwoyo musande, mwoyo mutsvene. We can never be perfect, surely. Hatimbofa takaidzana nemwoyo musande kwazvo waiwo Kristo pachezvavo, asi vakuvavarira kunofanira kuti kuonekwe. Asi kune vamwe vedu, they do come to church, asi kakudziya kemoto uyu havadi kuti kavasandure. The fire is the symbol of the Holy Spirit. Mucherechedzo wamweya mutsvene unofanira kudziisa mwoyo yedu sezvakaitwa navapostori vaviri vaya vaiva munzira yekuenda kuEmaus. They were pilgrims to Emmaus. Vakazoti Kristu zvaanga achititaura zvemagwarani, mwoyo yedu yakaisingati tuwi here, hatina zvatanga tichinzwa here. They deepened the word to their hearts. Maridzo dzakanaka takadzinzwa, dzimwe dzamunoyeuka. Isu vaparidzi tatodzikangamwa, tibaba handimbokangamwa mfunge. Pane pamakainotomakunga vasikundiemerera pamakakanganise. Hamuikangamwa, asi kuzoti makachinja here nai baba. Yakakuchinja here nai mai. Kangani vatendero vadio vakatodzokera kuti nhasi was on fire. Baba ini. Ndabazwa. Taabata papi upa usiri kuzosanduka. Nepapi paakubata pa usiri kuzosanduka. Saka isusu as pilgrims of hope, tichienda towards mwoyo musande watikutaura kuti we are a pilgrimage to the sacred heart. Kubwa kwemwoyo wako neni matendero vadiwa. Kudzokera kuna tenzi nguva ichiripo. Isaiah anotaura tsvagai tenzi achaona. Hatimbokaimba kambira. Anoimba kani? Hamukasi? Wadi achiri pedyo wakaimba pasi yenzira nendangariro kupedzira vatenderi vadiwa. Moto unotsva nechido, cherechedzo chaiwo. Ndafara chaizwa wenyu manga muchizvitaura pano. Mwoyo waMaria musande. Saka mutona sangano haripatsanure mafesti iwaya. Mwoyo musande kwazvo waYesu mangwana chikakwanzi chii? Of Mary. Isusu Maria anotswa pamberi pedapa kuti tidzidze kwaari. Kune zvinotishusha mukati meupenyu hwedu. Mwoyo waMaria ndiwo unoratidza kuti tinodiko kana tasvika munguva yekutambudzika. Munomu mune vanhu vehosi yedenga. Hosi yedenga ine various spirituality within Marian spirituality. Kuna vamwe vachiti tinotevera Maria, asi Maria mutamburi, our Lady of Sorrows. It is very closely linked to Sacred Heart. Manukutaura nyaya yekutambudzika panapa. Asi zvinhu izvi hazvina kungova theoretical. Handisi kuti toita matambudziko ekutsvaga aiwa, but tiri vanhu vanoita search for the good, because there are so many forces dzoda kutidzoreredza kumashure. I like imwe witnessing yaitwa pano kuti ndanga ndatodzi ini ndazvamudembe ndasiya sikapula yangu yegreen. Tikati todzokera ndibhazi rinobvara zvinosiya ndinotenda kunyika kwakodhambo kuenda. That's the spirit.
zvose zvatinoita kuramba kudzorerwa mashure mukuda kuita chakanaka. Yes. Saka Maria is presented as such an individual. Maria Musanda akapindana nematambudziko akawanda kutizira Ijipita. Haisi nyore, vana mai would understand this much better, but isusu we can imagine mai vane mwana mucheche vari kufamba saizvo, baba varipo, mwana arikuda kuurayiwa, ivo vodzoka, Jesu atanga basa rake. Vamwe vongoti mwana wenyu akupenga uyu, vakatomboenda vachinoda kunomudzora, vakanzi baba vangu namai vangu ndiava vanoita kuda kwababa vangu, musiye zvandiri kuita, it's all right. Jesu vaingofamba nenze. Maria Musanda, I don't know how she was taking all that. Asi kwekupedzisira pane drama rataratidzwa apa, munhu akanga aripo kusvika pekupedzisira Maria. Vamwe vese vatiza, vamwe vakatotiza asina kupfeka. John anototitaura kuti akanzi achibatwa bhachi rake akabva aribvisa rakasara bhachi rachete munaiki. Iwe neniwo tine tsika iyoyo yokutiza Jesu. Jesu anotanga kuti abatwa, akuendeswa kunotongwa. Peter akatevera. Peter akatombo identifyiwa ndiwe mumwe sena nini, denying Jesus, akaramba katatu. Katakazonzwa zvokuerera kukudza akazauti aramba tenzi. Pacross hapana watinonzwa kunzi aine kukudza kwaYohani. Kuvamwe vaivepi munhu aive neva12 men vaimutevera? Where were they? Mumwe azviuraya ku11, mumwe ari apo ku10 vane varipi? They were not there pacross. Svika Maria aripo, Jesu ari kutonyaradza vanhu, ari kuta presence yaMaria, it's so moving and touching. Rudo rwamai kumwana wavo, kuzosvikawo rudo rwaJesu achitarira kuti mai vamuda kuvasiya, akati mai oyo mwana wenyu mumuchengete, iwe mwana avo mai vako. Saka nesu muchiona tine link naMaria Musande, ndiwo mucherechedzo wemhepo kuvapo, it's love. Saka isu ndozvo zvimwe zvinhu zvatoda kunamatira izvozvo, kuti mukati memararamiro edu kudzorera rudo kurudo. Mwari akatipa zvipo zvevana, ngativeipewo kwavari vanai vavo, ngativavarire kuvaisa kuna Kristu. Kana azosvika pazera rekuti akuzvirambira akuzoti kudii, but you know you've done your work. Kwete kuti unokutobvira kumavambo uchingoti haadi baba, haadi macho, anonetsa. Kudzorera rudo kurudo, kuchengeta vana vedu nokuvasvitsa pedyo naiye Kristu, sezvakaitwa naMaria Musanda. Pekupedzisira vatenderi vadiwa tabata mucherechedzo waMaria anova mucherechedzo wechoto chinotsva nechido. Isusu tinofanira kuva vanhu vanoshanda pamwe chete kubatsirana munyika muno makaomarara. There are so many challenges, but challenges dzemumwe ngadzivewo dzavo. Vana baba, in your small numbers, you may need to go and inform others. Nyangwe vana mai munogona kuvatsvaga matauriro amungazviite. Munomu mune vamwe vana baba vasingade kuungana pamwe chete nemhuri dzavo, havachagona kucontribute towards what their wives are doing. Akaudzwa muno akabva angoya, ane makore mangani? 10 baba. Vari kushanda? Havasi. Uri kuitiko kunyunguru? Chuna TV. You can't contribute towards upkeep yemhuri. Varipo vechidiki nemamwe mazera anetsa muno muUK. They don't want to work. Nekuti mudzimai ari kushanda. Akazwa nepiko? Kozongoitawo vamwe madzimai munomu vanozongoti nekuti wakazouya zvenda ndiri muno kare, chimbozvionera umbonyatsonzwa kuti zvinodii. Ndevamwewa. Asi nongochitaura chocho chinodii.
chikutsvake ruvengo nokufikisa achazvinzwa chete anonzwa bhata. Isida kuti vanhu vanzwe bhata yomoto werudo. Mwari vatigonese kuita sezvizvi. Ndozvinochitsa kuupenyu husingaperi.